hot topic, and Manwe is ready. Yeah, well, asingeneni go hot topic yethu yanamhlanje lalilani. Hi KVG, hi 326 Express. I am a guy aged 38 years and need your help ninya yangu. I will try to be brief and straightforward because it is a very sensitive matter that includes my mother. So, my parents are now living in separate houses. 2 years ago, baba vakabatirwa girlfriend. And pakaita matari asingaperi. Isu Sevana, we were on the sidelines, trying by all means not to get involved. However, my two sisters decided to confront the girlfriend, who is my age, attacking her on social media, and even paid her a visit Kumbakwake. Luckily, they couldn't access the complex. Zvakamboita kunge zvanyarara. I called for a meeting kutinditsure my younger siblings, and they ganged up on me vachiti. What can you say when you yourself have cheated on your wife? They told me, dai pasina isu taishingisa murora ungadai usina marriage. Handirambe ndakatadza and cheated on my wife in the past, but I'm a better man now. Besides, it happened 8 years ago. Ndichangopinda mu marriage. I ended up giving up on the matter because it got too personal. One evening, ndipo pandakafonerwa ndichiudzwa kuti mudhara asungisa moms. This was after moms vaperekedzwa my little sister anonditeera vakabhadhara guard kupinda mu complex and attacked the girlfriend, and she got a cut above her eye and lip. Vakazobatwa nevanhu. That's how my dad got my mother arrested. Mukutaurwa nyaya iri kunzi mom discovered messages of baba planning to divorce mom and was property hunting with this lady. I chose not to get involved, so I didn't go kunovaona because my sisters vanga vatotenga nyaya kuita yavo. I went 3 days after vabuda, and it was the worst decision ever. Mama accused me of supporting my dad, and she told me never to come to her house. I pleaded with her kusvika vazondituka zvinyadzi, imagine, and told me not to come parufuru avo. Ndakabatikana KVG, and 6 months later of trying to stick to her words, I miss her and love her regardless. My kids keep asking for gogo, and I really don't know what to do. Please tonga inyaya yangu mundipewo advice kuti ndodi iyo hot topic yetu yanamhlanje. Tinotenda Manwe nokuverenga kwakanaka as always. Imimi senane ndimi muchati tongera nyaya kwaitonga nyaya, so muchaitora moivhiya sezvairi moitonga, asi kana matongawo muchatipo yambiro nechenjedzo yekuti anobatsirika sei mukomana atinyorera 0772162651. Feel free to connect with us. You can also send voice notes on our WhatsApp platform and call us on 660-897-660-299. Pakati ome okay, tione kuti arikuti bata apa ndiani maswera sei. Naswera zvakanaka dear. Sensitive topic is sure. It is a very sensitive one. But nini mwana ndinongoti mukomana ka waifana kumira na mai vako. Because apa it's like you chose. Amai vari wrong because no ataka mukadzi uyu handika nema sisters. But waifana kumira na mai vako. Nekuti mazobho kuhondo handika muzochitsu. Amai musaende kuno ataka munhu zvinosungisa something like that handika. Uchivatsura kuti dai madhila nezvinhu guys in a diplomatic way, not in a violent way. But waifana kurakidza kuti unosaidira mai vako nekuti tikafunga kuti uchiberekwa zvingani amai zvavakakusaidira watotadza mucommunity asi vaimira newo vachiti mwana wangu wozokutsoreredza wapa kwega. Hey, aifana kumira nawo say I think ndo pane nyaya ipapo kuti what was he supposed to do? Pane paakazvisudurutsa when the sisters were attacking him. Aifana kuita say kuenda kupakasungiswa mama ono nyangwa vaisada kungwara. Aisada kuitwa zvakangwara semakasungiswa amai handika aigona kungoshuwa apa handika konyengerera mudhara budutsa yamai vanzidza lesson handika oratidza kuti I'm in support of you but not indirectly mukunzwisisa paitoda kuitwa in a diplomatic way kwete kuti vatozobuda vavharirwa after 3 days hauna kana kumbonovaona ikoko kwacho. I hear you there. Yeah, in a diplomatic way.
Thank you so much for that. Yeah, inyaya yakangoti womerao 0772162651 imimi pfungwa dzenyu dziri kuti pakadai tinochenjedza sei mukomana atinyorera nekumupa yambiro kuti zvinoresolveka here ukazona mai vakutuka mwana wavo zvinyadzi kutosvika pakutovaudza kuti ndikafa iwewo parufu pangu usauye kuratidza kuti mai vabatikana kusvika kwekugumisira asi ari kutarisawo kuti asi vazukuru vanogara vachibvunza kuti gogo kumba ndakanzi handishakwanisa kuti ndisvike nekuti mai havachada kundiona chinhu chinorwadza chichibva kumubereki. Maswera sei? Hi, KVJ, how are you? I'm good, thanks, my good sir. Thank you so much for calling. Tinzwawo pfungwa dzenyu apa. Okay, saka ini pandatanga kunzwa manje nyaya iyi kandatotanga kuti mai ava vari wrong vazoovharekta zvazvinaa. But I think after ndanzwa previous caller ndaitaka kuona rimwe side ona. I think vanhu vatema taakufanira kunyatsovalue chinhu chinonzi family man. Family ka ndoyekutoti unotomira naye chero itori wrong one. Kunze kuiwo unotomira nemunhu wako ka munhu wemufamily unofanira kumira naye mudefenda kuti zvese chero iwo uchitoziva kuti ari wrong wozodhila naye kuside. So I think mupesu wedu akazo-overreacta zvake paakazotadza kunovaona kana kuti paakazoramba achita kunge ari kuside kwechimoko chababa. But I think it's a good lesson yekuti tadzidza how not to do things. Let's stand with family. Chero pazvinenge zvakaoma. Makamboona vanhu vane mari vai zvimwe zvinhu zvatinonzwa tisingatauri mazita. Vamwe vacho vanotogona kutoti mwana wavo apara mhosva wotonobhadhara pamwe pekuti unongoona but mwana aifanira kuenda kujeri kana kuti mwana aifanira kudai so but panenge patomirwa nemwana wavo ndozvinotoita vanhu vese ivo vai chero maroyal family vana vakuru vapi vese pavaenda assumption handizi assumption yedu yokuti ndo zvinenge zvichiitika vanotomira nemhuri dzavo bhozi vakavhaliwa chinhu chinonzi family vamwe vatinoshanda navo mukushanda umu mamwe makanda unotoona kuti vanopanana even business pekuti unenge uchitoona kuti uyu munhu hasiri munhu anonyatsorigona basa iri but ndiye anotopiwa business zvichizotiendesepi asi tikadaro in this case kuri kunzi mai vakaponda munhu akafa and I think maybe yeah tinenge tichishandisa mativi akasiyana mai vakatozobatwa zvichida kunzi girlfriend kunzi yafa mai vakunovharirwa mujeri maizozvionawo sei pa because tikaramba tichiuya neangle yekuti munhu akanisa totodaisawo kunzeuka ndo paipe vanhu vanozotsamwa like zvaakuitawo mai ava vanobva vazotsamwa uzondoona utonzi neparufu pangu usauye. I hear what you're saying. Yeah, but this is a difficult situation to be in. Maswera say you wanted to say something there. I wanted to say it is a difficult situation for this guy because, and problem is that when we make decisions in families, as we affect a memory to baba na mai. And now it has caused all this commotion and now it's a mess and things like that. So I think this whole topic the moment that you decide okay, I'm doing something else, you have to know there are repercussions that are going to come. There's consequences that you're going to face, and right now it's this broken family. And on top of that, I will say this, I think we have normalized the pain so much that we have forgotten to look at what this mother is going through. She's been with this man, I don't know for how many years. He is 38 years, and now you realize there's a girlfriend woman who's coming to get the property. I'm not saying the violence. Well, she's not coming to get the property, but they are property hunting. Yeah. So already she has got all those emotions that are bottled up. I'm not saying Kurenda Unorowa girlfriend, that was very wrong. But then she's also going through this experience where now she feels like especially a visitor. Remember, silence is also a statement. An unintentional statement
I hear you. If you are sick and I don't come and visit you, you're communicating something. Yeah. If you are in jail, if you are in prison or whatever, and I don't come to see you, you're communicating something as well. Unintentionally, Yeah. in as much as he's saying I don't want to be involved, you are being involved. And this is your family. You know, I understand that. And I think that's where my problem is with this situation. Now, I am going to put it out there to then say, I am a woman. I understand what this other woman is going through. But I think he is suffering for not picking a side. Yes. This young man is suffering for not picking a side because what now I'm getting from Dari Ruti waifana kutora side ramai vako. But these are both parents. Parents, yes. Baba na mai. Vese vabereki vake. Yes. And I would like to believe kuti vese anovada. Right. So for